Muri Zimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. So ndine imwe friend yangu uyowo akaenda kunoshanda kunze kwenyika. Kunyika kwaari handichakuudzei henyu, saka shamwari yangu uyo anogarawo muvillage umo mandinogara. Saka akabva achizonditi vamwene vake vainge vasingabati mwana wake zvakanaka. Akabva achizondikumbira kuti ndinge ndichizogara nemwana wake, saka ndinogara nemwana wake. Now pane vamwe bishop vekuchechi kwedu ino ndinoenda kumasowe nemurume wangu. Apa murume wangu iye akatobvuma even though inini ndichiri kuramba. Saka murume wangu akauya kwandiri akandiudza kuti akaudzwa nabishop kuti bishop vari kuda kuti vange vachishandisa mwana uyu wefriend yangu wandiri kugara naye nekuda kwekuti ane chipo icho chiri paari chaakazvarwa nacho. Saka ivo vari kuda kuti vange vachikudza sangano ravo zvekare nekuti vange vachizogona kuwana masimba ekuprofita, because vanoti mwana uyu achaita muprofita mukuru chaizvo. Saka vari kuda chipo icho chiri paari. I need advice and I know kuti kune vamwe vanhu avo vachati ndine mwoyo wakaipa, but at least ndakatomboramba zvangu even though murume wangu akatouya achitondiudza kuti upenyu hwedu unokwanisa kutochinja, because bishop ava ivo vane mari. Kunyange zvavo vaine sangano ravo vakatangira kunoku then ndokubva vachizoenda kuHarare, vane mari bishop ava. Saka vari kuti vanoda masimba avo avakaratidzwa kuti aripo pamwana uyu, sezvo ndichienda naye nevana vangu kuchechi, tose tinoenda kuchechi. Ndiri mudzimai, ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndagara nemwana wefriend yangu, ndichangoti ndava ne2 years kubva zvandakatanga kugara naye. Zita rake ndichamuti Anesu, ndichati ane makore 9 years ekuberekwa. Amai vake ivo vanoshandawo vari kunze kwenyika, saka ivo vaigara vachingonetsana navamwene vavo. Ndikangoti kubva zvavakaroorwa nemurume wavo havana kumbogara vakadiwa navamwene vavo, ndo zvakazoita kuti marriage yavo inge ichizoparara. Saka shamwari yangu uyu iye inherera, haana umwe munhu waanokwanisa kunopa mwana wake uyu, uye zvekare kuti ange achigara nemwana wake ikoko kwaari kunze kwenyika hazviiti. Saka ndokusaka akazongosiyira vamwene vake mwana. Saka ndaipota ndichimuudzawo kuti mwana ari kushungurudzwa zvechokwadi. Village rose raitozviona kuti mwana uyu anoshungurudzwa because murume wake waakasiyira mwana akabva achizoroora zvekare umwe mukadzi. Saka mukadzi iyeye aigara achingorova mwana zvekuti mwana ainge ava kungogara ari kwasabhuku. Paakangoonawo kuti sabhuku vacho vainge vachizvinetera kwava kuenda kwamambo direct nezera rake. Saka shamwari yangu akabva achizoti iye anoda kuti ndinge ndichigara nemwana wake, so ndinogara nemwana wake. Nyaya iripo ndeyekuti takabva tachizonzi tinokwanisa kupiwa mari. Saka mari yatakavimbiswa kuti tinokwanisa kupiwa kana tikabvuma kuti tinge tichimira sevabereki vake vana ava apo kana kuri kunzi panenge pava kuda kuitwa chivanho chacho chekubvisa chipo kana kutenga chipo chiri paari mwana uyu chichizoiswa pana bishop. Hanzi panotoda isu taita zvekutobvuma, nekuti kana vakangomutora ivo vakaenda naye kun'anga hanzi hazvishandi. Chipo icho chinenge chitoda kutoita chekutokumbirirwa neavo vanenge vachimira vachiita sekunge vabereki vake kuti ichi chipo isu pamwana uyu hatisi kuda kuti chirambe chakagarapo, saka chitsvaka pamwe pekuti unoenda unogara mari iyi hatakutengesa. Saka bishop vaya ndo vanobva vachizoisa hanzi coin pachimhasa panenge pakagara mwana uyu watinenge
tichitorera chipo chake tichichiisa pana bishop, then kana atora mari iya anofanira kuti ange achizotipa isusu sevabereki vake, tobva taigamuchira, tobva taudza chipo chiya kuti takutengesa chienda kune munhu uyo atipa mari. Wona mari yaatipa hanzi rinenge riri coin rekudhara, then chipo chinobva chatobuda maari mwana uyu chobva chaenda muna bishop. Saka bishop vari kuti vanoda kukudza sangano ravo. So ndikuda advice kubva kwamuri. Mari yavakativimbisa vakati vanokwanisa kutipa $8,000 but mari iyoyo havaikwanisi yose ka1. Vakati vanotipa mari iyoyo vanotanga vatipa 4 vozotipa imwe 4 yacho. Saka ndikudawo advice kubva kwamuri. Nemurume wangu hatisi kana kutombowirirana zvachose nekuda kwenyaya iyoyi. Murume wangu iye ari kunditi tinofanira kuti tinge tichigamuchira mari. Iye murume wangu anoti munhu unongowana mukana wekupfuma ka1 mukupenyu hwako. When you post my story please ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Vafunga kutengesa mwana asiri kwavo, mwana wefriend yavo. Hanzi ndikudawo advice, please do not judge me. Musati ndine moyo wakaipa because at least ndatombouyawo panapa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Saka ndinombopota ndichibata mari dzekuchechi. Mukomanachi zvino ndawirwa nedambudziko. Izvezvi ndichitaura nemi kudai nditori neapplication rekubhenki reaccount yekuchechi. Ndini wevamwe vane access nemari iyoyo. Saka ndanga ndafunga kuti ndinge ndichimbotapudza pashoma ndobva ndambotenderedza mari. Ndakataura nemudzimai wangu neumwewo uyo wandinoshanda naye kufinance department. Saka iye akati no problem, iyewo atori nekaprojekti kake ako kaainako. Ane motikari yake yakafa, motikari iyi yakauraya injini. Saka akanzi namakanika panodiwa 16,000 rands. Saka iye akati ndiri kutoda mari yekuti ndige ndichigadzirisa motikari yangu. Saka kana ukatora neniwo ndombogadzirisa motikari yangu, kana yadzokera parodhi ikashanda then ndobva ndachizodzosera mari. Hamene kuti wewe yako mari unokwanisa kuzoidzosera rini. Saka takatowirirana mukadzi wangu nemukadzi wemurume uyo wandinoshanda naye. Vakabvuma vose, just that inini ndichiri nekafee kuti kana tikazobatwa apa kuchechi tinoremekedzwa sei. But nhamo mukomanashe ini yanditamba tsvina. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune vasingandizivi vanotofungidzira kuti upenyu hwangu hwandinorarama huri bond neimba muSouth Africa uye zvekare ndinofamba nemotikari inodhura kwazvo, but mukoma upenyu hwakatondiomera. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kune vasingandizivi vanokwanisa kungoti zvese zviripo, handitomborina kana problem but ndiri kutambudzika. Vafunga kuti vange vachimbotora mari yechechi then vozoidzosera mushure mekunge zvinhu zvavo zvasununguka. Apa shamwari yavo ari kuda kugadzirisawo injini yemotikari yake then ozodzosera mari kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvaitapo ko. Kana kuri kunzi motikari yacho ikaramba kumuka manje muchazozvifambisa sei? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu
ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. So ininiwo ndakambodanana nevamwe baba. Mushure mekunge ndadanana nemurume iyeye, mukoma ndakamudya mari yose zvekuti akazara asisina kana chinhu. Chakazongondivhundutsa paari murume uyu, nerimwe zuva akandifonera akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichiuya kumba kwake. Saka kwaainge achigara nekwandainge ndichigara waitokwira ari makombi maviri. Mukoma ndakati ndiri mukombi, hana yangu yakabva yachizotanga kurova. So ndakabva ndachizokwira kombi yekuenda kulocation kwaainge achigara. Saka ipapo mukoma ndo pandakaona kuti kuna Mwari kudenga, because ndakamufonera ndikati baby ndatova mukombi ndava kuuya kulocation ikoko. Akabva anditi okay. Saka iye haana kudropa call, akafungidzira kuti ainge adropa call. Iniwo ndakabva ndaramba ndakateerera. Mukoma zvandakanzwa achitaura ipapo, munhu ainge achitoronga kutondiuraya, because aitova nemamwe masutu awo ainge achitaura nawo achivaudza kuti munhu uya ava mukombi, ava kuuya kunoko in about 20 minutes anenge asvika. Saka kana asvika ndinoziva kuti anotondifonera achingoburuka chete. Ndichaenda ndichanomutora, then imimi ndinoda kuti munge muchizohwanda kuseri kwemukuku uyo. Kana tapinda mugedhi ndipo pamunozobudikira mobva matanga kurwa neni. Saka muchirwa neni kudaro muchaita sekunge muri kuda kutitorera mafoni, then mobva machizomubaya nebanga. Mukoma ndo zvandakanzwa izvozvo pafoni. Saka ndakati ndava mulocation apa mari ndainge ndisina yekuti ndinge ndichidzokera kwandainge ndichigara. Mushure mekunge ndasvika mulocation moya, ndakabva ndachizomufonera ndikamuudza kuti ndainge ndasvika apa. Ndainge ndatoudza imwe friend yangu kuti ndo zvandainge ndanzwa achitaura nemamwe masutu achiratidza kuti ainge achida kundikuvadza. Saka friend yangu aiwirirana nemwana walandlord wepamba ipapo paainge achigara. Saka mwana walandlord akangobuda panze achiita sekunge pane zvaainge achitsvaka, akabva aenda kuseri kwemukuku wacho. Akabva achizoona painge paine varume 4 vainge vakagara, zviri zvakomana zvemasutu, hanzi zvainge zvakagara ikoko. Akazvibvunzira kuti koimi muri kudei pano? Hanzi vakangoti takamirira Tafadzwa, tikuda mari yedu kubva kuna Tafadzwa. Kwava kuchizodaidza amai vake vakavadzinga masutu aya. Saka akabva achizouya akanditora, but takazoenda kumba kwake tiine friend yangu. Mukoma takati tichinosvika pagedhi ndokubva ndamuti zvese zvawataura pafoni ndazvinzwa ende ndikuda kukusungisa. Vakomana vaya vakabva vatiza mukoma ende ndakatofonera mapurisa. Saka akati ainge achida kuenda kunotenga airtime ndokubva achizoenda kutakshop nomumwe murume uyo akati ndomuperekedza ini. Hameno kuti akapiwa mari here, because akazongodzoka ari ega akati andinzvenga. Ndangoti ndichikumbira fodya kuno umwe mufesi, pandazotarisa ndabva ndaona kuti Tafadzwa anga atondinzvenga. Ndo zvakaitikawo izvi kwandiri. Ndingadai maybe ndakatofa, because ainge akatondirongera zano nemasutu kuti ndinge ndichizobayiwa nebanga nekuda kwekuti tainge takamborambana. Mukomana achi tainge takarambana hedu nekuda kwebehavior yake. Aiti kana akanwa doro akadhakwa aibva achizotanga kuita zvinhu zvinopohwa. Dzimwe nguva aikwanisa kungotanga kungondishungurudza kana kungofamba akashama nekuda kwekuti anenge akadhakwa. So ndo zvakakonzeresa kuti tinge tichizorambana izvozvo. Apa munhu paakanzwa kuti ndainge ndava neumwe murume wandainge ndava kufambidzana naye, ndipo apo paakabva achizondiudza kuti ainge aine mari yaainge achida kundipa. Iniwo nekuda mari ndakabva ndachizoenda kumba kwake ndisingazivi kuti munhu ainge achitoda kutondiponda. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa anzi ndo zvakaiitikawo izvi kwavari vainge vakarongerwa neboyfriend yavo. Ko imimi maizozvifambisa sei? Mava neumwe wamuri kufambidzana naye but mubva madzokera futi kune ex yenyu nekuda kwemari. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndamboedza kuti ndinge ndichizvikontrola ndiri munhu anoenda kuchechi ndinonamata chaizvo, but ndakatokanganiswa nagogo vangu. Gogo vangu vainge vari muroyi uye zvekare vainge vari n'anga. Iniwo I am a teacher by profession, but mukoma vana vamwe vaya vamunozongoona paya pazvinenge zvichinzi kune vana vekuchikoro kwakati vaita maspiritual attacks. Zvimwe kuda vana ivavo vanenge vatori nemunhu anenge achitovakanganisa pachikoro ipapo. Sezvinoitika pachikoro apo pandinodzidzisa, vana vanogara vachingoita maspiritual attacks ende zvinokonzereswa neni. Iniwo ndiri muroyi, saka vana ava vamwe vacho vanenge vaine zvipo zvinenge zviri pavari. Saka kana vana ava vaine zvipo zvinenge zviri pavari, ivo vanokwanisa kuzongohakira mweya kana kuti shave iro riri pandiri. Saka vana ava vanotanga kutambudzika zvino nekuti shave iroro rinenge richitoda kutobuda, richitoda kutoenda navo vana ava. Rinokwanisa kutovagara vose panguva imwe chete, votanga kuchema. Vamwe ndo vanenge vachingotaura zvisinganzwisisiki. Saka paya pamunoona mavideos evana vanenge vachichema vachiita sekunge vakagarwa vari kuita maspiritual attacks, kazhinji kacho vana ivavo vanenge vahakira. Panenge paine munhu pachikoro ipapo anenge aine mushonga wakaipa kana kuti shavi rakaita serangu, shavi rehuroyi, ndo rinokonzeresa kuti vana vange vachizohakira vobva vachizotanga kuchema. Saka chimwe zvekare chandiri kuda kungobatsira vanhu, haisi kuti vanhu vazhinji vanoti kana vana vakatanga kuchema saizvozvo, vazhinji vacho vanongotanga kungonamata vasina chavanenge vachinzwisisa izvo zvinenge zvichiitika mumweya. Saka ndikuda kungobatsira vanhu kuti paya pamunoona vana vachichema, zvinowanzokuitika ndezvekuti mumadzinza awo atakazvarirwa maari, mumadzinza munenge muine mweya dzengozi. Saka kana kuri kunzi mwana 1 akahakira pashavi rangu, inini shavi riri pandiri kana rikaenda rikanogara paari, saka mweya uya wengozi wemudzinza, kana ukangoona kuti pane mwana kwakati abudirwa, mweya uya wengozi unobva wamhanya, because unenge watoti inguva yangu yekuti ndinge ndichibudawo pachena, because vazhinji munenge makatsipika mweya idzodzo dzengozi. Mweya uya unenge uchingotenderera uri mudzinza usingakwanisi kubuda uchitaura. Saka mwana uya anonohakira shavi riri pandiri ndo paanotanga kuscreama achizvongonyoka pasi, because anenge aine confusion. Uku anenge achinzi handei tinoroya. Apa mweya uya wemunhu akafa anenge achiti no, usati waenda tanga wataura, tanga waudza vanhu kuti ndakaurawa nanhengi, tsvaka hama dzako. Saka inini sezvo ndichidzidzisa paboarding school, mwana uyu anenge achiudzwa nemweya wemunhu akafa kuti izvezvi tava kutoenda kuhama dzako, tava kutoenda kunotaura nyaya iyi kuhama dzako. Saka anogumisidzira ava neconfusion. Then vamwe vana zvekare vanenge vari pachikoro ipapo, avo vanenge vaine hama dzavo dzinenge dzakaponda zvekare vamwe vanhu. Saka vafi vose vaya vanobva vachizouya, mhepo dzose dzedziya dzemudzinza dzevaroora, vamwe vakafa vaine zvigumbu, madzimbuya akafa aine zvigumbu. Saka vanobva vazouya vose at the same time, vanenge vachidaidzana kuti kwakati dhora vhurwa, handei tikwanise kunotaura nyaya dzedu. Ndokusaka muchizoona kuti vana vanenge vachiscreama vachiratidza kuti vane confusion. Kunyange mukanamata zvinengei, munofanira kuti munge muchinzwisisa the root cause, kuti
kana mumhuri makatourawa munhu iyeye hamukwanisi kumudzinga as a demon because ropa rake ndo rinenge richichema kuna Mwari. Saka ndiyo nyaya yangu yandiunzawo pano. Iniwo ndakakanganiswawo nagogo vangu avo vakandipa shavi rekuroya. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ipo paya pamunonzwa kana kuti pamunoona mavideos evana vanenge vachiscreama pachikoro vachita sekunge vari kubudirwa. Hanzi ndo zvinenge zvichiitika. Mwana anenge ahakira mhepo yeumwe munhu pachikoro ipapo anenge aine mhepo yakashata. Sisi vedu ava vari kuti ivo nekuda kwekuti ivo muroyi uye zvakare vane nyora dzavakatemererwa, saka vana vaye vanobva vachizohakira then ngozi dzemumusha dzemumadzinza dzinobva dzauyawo dzichidawo kuti dzinge dzichitaurawo. Hanzi vafi vose vanokokana vachiti huyai huyai, kune door ravhurwa. A spiritual door. Munoti kudii nenyaya iyi muri yeZimbabwe? Vanga vachiti mukomana ndichakuitirai audio about my life history, zvose zvandaiitiswa nagogo nezvimwe zvandinoita zvakavanzika. Then vakabva vachizotumidzira voice note ravo. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.